Madokachere mabuzha tauya nonhaudza nyasi zuva rochi12 mwedzi uno waiye gunyana ipapa wamunangarwa wadokerera nyasi wari kupurazi kwavo kusheudhu kukwekwe kwaino makurukota ese anga ari ikweikweyo wachinyepiwa kuti ndo zvandiri kuita ndiri kurima ndiri kuita useza hwekurima kwai nditori hurudza chifani svinu iyo kutoti ndinochengeta kunyangwe nomuzambiki yese ndokona kuipa chokudya ukaona zvadari ubva waziva kuti paita kunyangariwa. Wanonyanya kuwanza pwito wakuru wonyikawo kwai inini guta roMaputo papurazi pangu pano ndinotoripa zvokudya richikwana kohokona Zimbabwe iri kukumbira chokudya kuwanhu wese wese pasi rese papo. Kureketa kaa kutoti wari kutadza kurima rekai tirambe takazviringa izvo. Tikaenda kuMandarodzi mhosva tiri kufara kunyepa yekuti kuno vanhu 18 wokwamutare wapuwa bhero romadhora 50 okuAmerica pamunhu mubodzi wanzi noZimbabwe Lawyers for Human Rights wanga wakasungiwawo mazuva zosvika haiyo musangano wosadhaki. Haiyo sadhaki yakaita kuparirawo nawo Zimbabwe idi. Hino kuti zvinombotekaira sei kutoti taitongura rikaita zita romunhu pakanyangaritsapo. Jameson Timba newabiache wapuwa pokarema mumazuva okugara mujere wakanzi wazobenhuke zuva rochi13 mumwedzi uno. Rikaitione kuti zvichapera sei. Takundoshuvira nokunamatira kuti wapuwe bhero pauri kuuyapo nokutoti unosaya kuti zvinosvika rini zvakadandi wakomana zvinoita kuhwadza. Mamwe makurukota anotonga wanhu kuguta roBulawayo ari kuhwadziwa fani nokutoti mutongi munamato mutevedzi kwaindiye aisiwa kuti atungamire vatongi kuguta roBulawayo, asi wamwe wanga wagara wariko kare kuBulawayoko wai wakatobisiwa ako wakatounziwa kunana Harare nokumwe kuti kuite nzvimbo yokuti munamato mutevedzi apinde. Iye akaisiwa ane makore 3 ari kutonga kudare guru abva atoenda kogarisiwa wakomana haidiwo kuita kunanzvana zvavo dzomudanga. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera mushechere izvozvo. Wanoringa wari kuhwadziwa fani, wamwe wanoreketa zvokuti tinodzvinyirirwa waye zvichirekekiwa kuti unobvepi wari kuita kuhwadziwa fani nokuti wari kureketa kuti paitikaira chanja chakanyangaritsa chokureketa kuti wanhu wese wari kusenza kuBulawayo paribe kana mubodzi anga achikodzera kuti akone kutungamira. Hino mabuja rekai tirambe takazviringa ticharamba tichikunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo. Renmo Jonas mufana wepachipinge papa ari kuAmerica akaita kusimukirwa nevanhu idi paanga ari kuAmerica's Got Talent ari kureketa nawo ipapo achiita zvokuti waseke kunoamirira kuti vanhuwo vamuvhotere. Tati tanyepiwa bati pari kuvhoterwapo ndopapi kunonge kuri kundovhoterwa nomanhamba okuAmericako hwii kuvhoterwawo nesu isusu. Dai zvanga zviri zvokuti nesu isusu tikuto dai taakutonakidziwa pai. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera sei. Tikumushuvira kuita zvino nokuenderera mberi imo mukusekesa vanhu mo. Gift Ostalos Zimbabwe reketai kuti ariko kuNamibia kwaari kureketa nokuita katombokanyai nowanhu kunyanyawo chidiki kuti wakurukure nokuziva kuti hurumende iri kuuya, hurumende yachamisa inenge ichirongei nokuti inenge ichiita sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei, tinenge tichikunyepa ipapo. Hurumende iri kufara kuti World Health Organization wapa hurumende zvokusenzesa zvokurapa vanhu nokudidi nokubatsirika mukurapa vanhu zvinosvika milioni ribodzi nozviuru mazana masere 1.8 million US dollars pachirungu. Tikutorova manja kuombera chaiko kusvinu. Dai wasiriwo wana huwawa dai tawazhinji takaita kugwarashiwa idi nozvirwere zvakasiyana siyana kubvira kune iyo shura matongo
kusvikira kunaiwo ana covid wawa pokare nozvimwe zvinoita kuhwadza mabucha, asi tiri kuramba tichitenda kuti wari kuramba wachindotiitira wakuro kwedu. Pariwe chaunenge wachifunga ipapo, regai tirambe takaringa hedu. Broadcasting Authority of Zimbabwe bhazi yagoreketa kutoti izvezvi pachiribe wanotepfenyura nokutsikisa nhepfenyuro wachiri kubvumiwa kuti waite kushambadza n'anga, kushambadza maprofita, kushambadza machechi, pachiribe chiri kubvumiwa ipapo, nokutoti wari kunyanya kutekaedza vanhu zvisirizvo nokunyepa vanhu zvinhu zvosirizvo zvavanokona kuita. Pakanyangara mabuja kuno kana machechi edu kureketa kutoti ipapa zvese zvekuti tikada kuti tiite musangano, tiite mubatanidziwa, tichabvumiwa kuti tizvise paredhiyo. Kana tikada kuti kumacheche kuuye vanhu vanomukurumbira, tichabvumiwa kuzvisa pamaredhiyo. Kana n'anga dzikada kuitawo mabira nomabona, pachiribe kana zvichabvumiwa kuisa. Mabuja pakanyangara apo, regai tione kuti shamu yacho ichasvika papi. Wanhu weZimbabwe waita kunhadzirira manji kureketa kuno kuti mutambo woMiss Universe uchitande ipapa wokwedu Sakile Dube imbambande tsvinu. Aiwa, ari kuita kunakidza wazhinji ipapo, nokutoti ari kuratidza kuti zvikamira zvakanaka tikakona kuvhota takawanda, zvese anobudirira zvezvinu. Tichakunyepai pokuvhoterapo kana paburika kuti ndopapi, pokare kuti munovhota sei, tinenge tichikunyepai mabuja. Bhazi rinoringana zvokutekedzwa kwezvinhu nokuwakiwa kwomugwagwa raita kuparadza mari yese rakapuwa yegore rese, bvatoipetenera kairi chaiko, wakomana kuiparadza chaiko, wachiwaka mugwagwa kuitira sadhaki, zvokutoti ipapo wari kufunga kuti woita sei kuti waboye imwe mari. Watombokumbira kuna muturi kuti iwe gotipowo imwe. Ticharamba takaringa kuti wachapuwa chere kana kuti panenge paribe, nokutoti zvakaita kunyangariwa. Iye muturi Ncube anga ari kureketa ipapa mudare paramende akati motika dzakatengewa ana mambo dziya 2,237 237 pachirungu dzanga dziri pekuisiwa pabhajeti. Imari yakandomukirira kutsvakiwa nekuti yakatsvakiwepi. Umotoziva kuti ndosaka Ziga achizogwa, nokutoti vanenge vari kundopirinda mari dzokuti wakone kuita izvozvo. Vari kuita zvizvi zvinenge zviri pekuisiwa paurongwa hwokutikaidziwa kwemari, wobva watoona kuti pakanyangariwa. Regai tirambe takaringa kuti zvinopetera papi. Iwo ana mambo nomasabhuku kwai vakaingidziwa pokare mari dzokutapira. Waiziva zvavaiita ido ana munangarwawa. Regai tirambe takaringa. Iye muturi agoreketa pokare akati chimwe mapasipoti pokare nopeturu zviri kuramba zvitengesiwa nomari yokuAmerica, mari iyo mazigi. Ndipo munotoona kuti kwemwe kwese kureketa hawo, asi chokwadi chaicho vanenge vachiziva zvavari kuita kuti ipapa paribe chizvino. Nyasi kwatambiwa mutambo webhora mubodzi wochibuku Super Cup watambiwa ipapa. Ngezi Platinum ikajabula Chiefs notuna kutuiri. Unobva waita kuzvisaya idi. Regai tirambe takaringa kuti zvinopetera papi. Toringa dziri kuitika pasi rese. muSouth Africa wari kufara izvezvi paino wanoringana zvokutekedzwa kwemasoko woikasa. Taakufunga kuti izvezvi taapadhuze manje kuti tireke kuita kuti vanhu varambe vachitofonerwa makambani anenge achitengesa zvinhu waribe kupuwa mvumo. Zvichanakidza apa. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Uku Panyaza Lesufi agotoreketa akati Ramaphosa sainai mutemo unochinja matekaidziwo wezvikoro, Bela Act pachirungu. Pakanyangariwa apo. Regai tione kuti zvinoperera papi. Ari kutoita kunongedzera chaiko, kunongedzera nokagunwe kuti iwe John, reka tione kuti unosiya chere hurumende iyi nozvese zvairi kukupa. Regai tizvione kuti zvinoperera papi. Tinenge tichikunyepai. Iye John Steenhuisen uyu
nyasi azodzinga kaahwanga aisa kuti ndiye aite mukuru wabasa muhofisi mache, aita zvinhu zvechikarabha mazuva apfuura yaya. Kuno vanhu vakaramba vakamugara bhibho kutoti iwe dzinga achisunga chimbwasungata chakochi. Nyasi azochiburika akati ndakamuti aiwa zvakwana chirekako nokutoti zvakutonditadza kana kusenza. Ndo pabodzwa anoda kurohwa manje apa. Kambani yoNestle yagoreketa kuti yakutengesa kirimora. Kwai vachaida kuti wanhadzire kirimora wakomana. Kuno mukaona kirimora ichiri kugadzirwa bano Nestle, panenge panyangariwa apo. Rekai tione kuti zvakareketika nevakuru kuti chisingaperi chinoshura zvinosvika papi izvozvi. Toramba takaringati kunyepa ino. Kuno vanhu vanosvika 31 kuSenegal wakapfa mumvura, kabhoti kaoko kagokudubuka. Apa kaino vanhu vanosvika 20 chaiwo. Pakanyangariwa wakomana, pakanyangariwa. Tikundoti mweya yewapfa izorore murugare. Mutungamiri wenyika ikweyo Faye agoreketa kuti ndikuda kutodira faya chaiko nokutoti zvinohwadza zviri kuitika. Ngaanadzirise magariro munyika mache kuti vanhu vareke kugotiza. Ndo zviri kuita kuti vanhu vaite kutekaira nenzira dzinoita kuhwadza nokuuraya vanhu zvakadandi. Kuda kuti nyika iite waende kugara kunyika dzinenge dziri nani. Ndo zvinenge zvindoripo basi. Rekai tirambe takazviringa. KuPakistan kwai kwaboyewa umwe oiri wakomana. Kwai oiri yacho muwandiro yagoita urikutoita kuti nyika ichakona kuita nyika yochina pasi rese ino oiri yakawanda. Kuno vanhu padande mutande wangu vakutoreketa kuti chimirai muone manje kuAmerica wachatanda kutoti Pakistan kuribe kutongiwa gutsa ruzhinji. Kuno yanochaiwa nokuti vanenge vakuda oiri. Tinoramba takaringa kuti zvinoitika chire kana kuti zvichaperera papi. Asi tiri kuti makorokoto kuPakistan. Iyo America yagoreketa ikati isusu tikuda kuti tiite kutsigira pfungwa yekuti kuite nyika mbiri dzomuAfrica dzinogara muSecurity Council zviribe kubisiwa kana kudii, permanent members pachirungu. Rekai tione kuti zvichaitika chire. Nokutoti wari kutsigira nyika mbiri asi ndodzomuAfrica chete dzimwe dzese mapazi matunhu ese pasi rese ari kundoisiwawo vanhu nenyika dzinenge dziripo kunzi tikutsigira. Wobva wasaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Ticharamba takaparinga ipapo. Nyaya yekugumisira tiri kufara kuti izvezvi Manchester City ichapinziwa pakutongiwa nyaya yawo yomhosva dzinopfuura 100 dzavagoita kwairi kupinda musomuvhuro. Ticharamba takaringa kuti ichapera sei. Ukaona wakona kubatiwa apa zvinenge zvanaka, kana zvinenge zvanaka kutobva watogwemiwa kutobuditsiwa chaiko. Tinofara nazvo. Rekai tirambe takaparinga ipapo kuti pakamira sei. Ndini wenyu Mhanduwe Honau.